Everybody. Okay. Good afternoon, listeners and viewers. My name is Kevin Masugu, a lecturer at Miklev State University in Media and Society Studies. Today we are here in Gutu under Chief Munyikwa in a place called Mucheka Yawora, and the place where we are is called Ghana. And I had to ask why Ghana, because our former first president, Robert Gabriel Mugabe, was married to a Ghanaian lady. And Shuvai Maofa, who happened to be one of the senior politicians from this place, had to give this place, naming it after the first lady of the former president. And in our today's program, I shall be interviewing Simba Chipiro, who is one of the residents in this place. And Mr. Simba, can you please introduce yourself to the program? Okay. Aneno baba Simba Mr. Chipiro kuti mungati zivisawo kuti nzvimbo ino inozikanwa nezvei tichitarisa kunyanya magariro nemararamiro. Okay. Zvimbo ino inozikanwa nezve education nezvekudzidzwa zvega pachikoro pamucheka yawo. Okay. Mitambo nemaclubs anoitwa muno munzvimbo iyi nharaunda yakadai nafushai kufanana mara zvinga zvipfuwo. Okay, matizve education takatarisa dzidzo. Chii chaicho chinozikanwa nedzidzo tichitarisa nzvimbo ino? Chinozikanwa nemukati menzvimbo ino kupasa kunoita vana paolevhu negrade 7. Okay. And then mazotaura nyaya yemaclubs, ameno kana muchikwanisa kutitsanangurira kuti maclubs acho anoitwa sei? Maclubs ni kuzvine iri pamukurumbira manje nezvifushai noitwa nemadzimai. Okay. Vanokandirana mari pemanzi vachikutisana mari yayo. After some months kushayana mari yayo futi votanga futi vachikuritisana vachitengerana midziyo yenyumba zvipfuwo zvese izvozvo. Vanobatana vachikuitisana nechikoro. Ameno, tichitarisa mamiriro akaita nyika yedu maererano neupfumi, ameno because ndambofamba apa ndikaona mashops akawandisa akavharwa, mungati pane chidimbu dambudziko rekufesa community tichitarisa pamusoro peupfumi hwenyika kuti muri kuaffectwa sei secommunity? Iye zvinoizvi panyaya yeupfumi manje mamiriro akaita zvinhu munyika ndikunyaafectwa madhiraita mapuraizi anosikwanisa kurenda mashopu avo nekunetsa kuita zvunhu, saka mashopusi mazhinji mamona akadii akavharwa panapa. Okay. Saka nyaya yeforex muri kuiwana sei? Plus tikuona kuti mitengo iri kukura, iri kukwira misi nenguva. Pane zvamanzva here kana kuti zvagunzva zvinoita kuti nemwe mukwidzewo mitengo pamashopusi iya? Pamashopusi iyaiunguva dirigonda richada kushanda, gonda richadiwa, fungisa rakwira, zvinhu zvacho zvakushayikwa mashopusi nekuzonotorwa kwacho naiko kakusiya nekura kwata fuel zvisata mitengo idi ipiri. Okay. Ameno, mamatambudziko amunosangana nayo senharaunda yepagutu pano ndeapi? Matambudziko mazhinji tinotaa chipatara chiri kure netransporti yedu yashoma yakuzve inoda kusha kuita fuel hapasina transporti yekuti kana munhu akarwara tikwanisa kuaenda kuchipatara nguva iripo. Ameno, tichitarisa vatungamiri venyu mupolitics, ndiani MP wenyu watingati member of parliament munharaunda ino? Ndiamai Chikwama, Perita Chikwama. Perita Chikwama. Panewo zvavanoedza kuita kuti vabatsire bundutso yevanhu vemunomu sezvo mataura nechipatara? Pane zvamakambotaurirana here maererano nechipatara kuti maybe vangabatsira community inoti iwane paingarapwa nenguva? Chavari kuita varingovimbisa bada pachinobudirira. Handitira? Asi kuvimbisa anongovimbisa chete, zvakawanda bada pachinokwanisika kuita. Okay. Tichitarisa magariro enyu,
chii chamungati community ino ichiri kuchengetedza zvichibva kumadzibaba edu? Community dine ivura ichanzwa madzibaba edu iri kuchengetedzwa nenzvimbo dzaishandiswa kurima chaiko chaiko munomu ndo chichinyanya kuchengetedzwa kubva madzibaba edu. Asi kana takinda panyaya yeupfumi mombe chichi chikafu chachishoma dziri kufa saka ndafara zvikuru because mati nenyaya yekutoti imi mati ivhu muri kuchengetedza nezvairimwa nemadzibaba enyu pamwe mukatipa nechidimu kuti chii kana kuti ndedzipi mbeu dzairimwa nemadzibaba enyu dzichiri kurimwa nenguva ino. Marikweza nemhunga nenzungu zvichirimwa zvotoraramisa muno munharaunda muno mwana zvirimwa zvotengesavo vachiona zvinovabatsira. Ndichitarisa zvirimwa zvamataura zvirimwa zvisina kujairika kune vakawandisa, sei mukati menzvimbo ino muchifarira zvirimwa zvamataura? Hamurimi chibage, mangotaura mhunga nerukweza nenzungu pamwe pachidimbu, kana mukatitsanangurira kuti sei muchida zvirimwa zvakadaimvura manje kuno mvura inokurumidza kuenda saka pambese yechibage manje chizosvika pakunatsa kuibva chizanazakitira vanhu kuno chino. Asi zvirimwa zvakaita seizvo manje zvinoenderana nemwaka yakunaya kwemvura irikuitika kuno nemvura inonaya muno munzvimbeni. Gohwo renyu rinenge rakamira sei pazvirimwa izvozvo? Rinenge rakawanda shuwa. Nekuti patafamba mumana umu tachiona mota dzine chibage vanhu vachipiwa mabage, hameno kuti mukati menzvimbo ino hamuna dambudziko rakadaro here kuti zvekudya zvenyu zvinoshomeka? Pachibage ndo pane dambudziko pana tipuwe munhu wese kachibage chachona. Okay. Varungira zvingosarudzana sarudzana zvezvezvezvezve saka ndo chibage chechi chamwana chipiwa vanhu chechichimadhona chifaere kana tichiva kutiunga kunzwa chibage ichi. Ameno mati kusarudzana sarudzana ndiri kunzwa sengati pane nyunyuto imuri kuti chii pakusarudzana apa nyatsotsanangudzai kuti pakusarudzana apa? Hachisi vanopiwa munhu wese chibage chachona ndevakadii vari kupiwa? Tiringopiwa mwati kure vaya vaya nevamwewo tiri munzvimbo une masabhuku nemachifi ndo vanozongotora chibage chiyachiyachi vashoma shoma ndo vanongochikwanisa chiwana asi vazhinji havasikwanisa chiwana chibage icho. Tichitarisa nyaya iyoyo imimi hapana here pazvino kuafektai because munogara munzvimbo imwe chete asi nemo hamusi kupiwa, pane zvamungati hamusi kugutsikana nazvo nenzira iri kupiwa mabaga acho? Ndikugutsika kuenza chida kutochipiwawo asi ndoda kuti ndikwanisa kuzvirimira ndichikwanisa kuzvirimira kuchimhanya mhanyawo. Okay. Ndo saka zvinyazvinya zvingafeta asi kune vamwe vatonya kuafekta vanotoshaya vanotosha chibage icho chinotee. Kungaita makomo here anoyera pana panzvimbo ino amungati anoaya inzvimbo yokuti kunyange madzitateguru enyu aiungana vachiitawo mitambo yavo vachirangarirawo madzitateguru avo? Makomo aya mambonzi aivako but iko zvii ndoda kwechikristu manje hakusina munhu takwanisa achazvinya kuzviteedzera izvozvo. Okay. Weza nhu hakuta zvechikristu pachikristu. Imi muri mukristu here baba? Inini? Munhu wese mukristu. Okay. Pamwe mukatitsanangurira kuti kana muchiti munhu wese mukristu tatadza kunzwisisa. Okay, munotangu ati ndoti zuva rechichi yake kana chitendo chake romwasa kuitwa akwanisa kuenda kuchitendo chano chinodi achindonzwa zvinochitaurwa ikoko nemamiri anenge akaita zvinhu zvekachinzwa shoko ramwari. Okay. Tinotenda. Aiwa mazvinzvira. You've been listening to this program. It's Kevin Masugu with our guest who is Mr. Simba Chimbiro. And we have come to the end of the program where I had to ask about their background and you know, part of their culture, the challenges that they are facing. And you heard from the program from Mr. Chimbiro the challenges that they are facing and how they are managing to, you know, keep the tradition and the cultural ways of their parents. Until we meet in other programs, that's the end of our program. Goodbye. Thank you.